Kulend uko. Kuchi viti chedu uko. Muri yeZimbabwe zvatanga vakomana uya pano nogodzokera kudyo rinopisa man. Right, maskati zvaitika ndezvekuti Dr. Port Ngwarara promisa mota kuna Rutendo Matinyarare. Saka vanhu vanga vachingofunga kuti pamwe dzingoriwo nyadza dzichitaurwa, because and the other thing Rutendo wacho anga achiti inini zvangu handisi kuzouya ikoko kunokolekta mota. Ndo nyaya yatanga kutonetsa ka. Munhu akati handisi kufambira mota yacho. Saka because munhu anenge ingofunga kuti maybe it's just a trap here, kungoti pamwe munhu ada kungotrapa munhu kuti vamubate vakwanise kumuputitsa, but on the other hand mukomana wacho munhu kuti havhunduke. But to cut the long story short, panapa chakaipa ichi, mota yatengwa yatopo and it's already on X, yagara yatotaurwa Dziya Matinyarara, your car is ready to be collected. Congratulations. Let's find an amicable way of resolving our differences. Pama differences pacho Matinyarare abva atanga kubatanidzira, akutanga kutoshungurudza Tagwirei achipraisa Tungwarara. Ndo mamiriro akaita situation yacho yatobudikira iyo Toyota 300 series, ndo Land Cruiser aya manyama anenge achingofambwa nawo nema MPs nechinchi iyangu ipuwa. Reason yapurwa mota iyo ndiye kuti anga achiva criticize day and night. Saka so handisi kuziva kuti toti ku criticize wakomana kwakuita tupuwe mota rakadai so here, kana kuti toti is a topic for another day, kuti tinofanira kuzogarira pasi tichizoionera, but vatotendana vakati it's okay tozotaurira nyaya dzedu amicably tichiita zvekuseri kwedo tichingoenda takadaro. And vanhu vakawanda vari kufeel jealous about this whole thing, because vamwe vari kuti iwe shamariwe ko saka iwewe you being rewarded for insulting the president. Tungwarara usadaro. And these people are from Zanupf, ndo vatotaura izvozvo varakasha vanotaura kuti isusu every day tinogara tichipraise tichirumbidza president, but hatina chatinowana. Uyu akabuda achicriticize achiita sei abva apuwa something. I understand kuti vanhu vanogona kusava nerunzwisiso ipapo panyaya iyo, that's why vachibva vatanga kutaura izvozvo. And it's good kuti munhu ataure maonero ake enyaya, kuti hakuna zvinhu zvakaita sei zvakadaro. And some people are saying Matinyarare possesses a unique, powerful media voice and narrative spinning ability that few can match. His communication skills are so elite that even his adversaries seek his influence in terms of social media weight and reach. I put him in the exact same league as Daddy Hope. Mungo zvake ari kupraisa achibuda achisimbisana nezvinhu zvacho. And some are saying Matinyarare is owed $4 million USD. This is one of the 16th of that debt, or perhaps kunzwisa kifanopodza hasha chete kubatanidza ma4 mita akeka panenge pakashata. And ndo nyaya yezvechokwadi iripo. Mukomana ari kuti akabvisa masanctions eZimbabwe, saka anga akapuwa that task nakuda Tagwirei. After apuwa that task, Tagwirei haana kuzobatika kuti abhadhare. Maybe vangojera zvavanoita, mabusinessmen vanongoita zvese like zvavanongoita kana zvekuti anowandopuwa kana tender negovernment, the next thing haadeliver. And hapana zvamunomita kana muchinge mada kutanga kuda unoita tek naye anotokusuwai futi kana muchinge makanganisa kuita zvimwe zvezvinhu zvinenge muchinhikirikana. But it's something wekuti akumanaka ameno. Chinhu ichi charwadza kunyanyanyanya vanhu vari veZanupf vacho ndo vanyanya kurwadziwa, because umwe ari kuti roni asi maitiro amunoitaka anondishamisa. Munyika ine nhamo inonhuhwa kudai, munhu ongomuka apiwa mota kwete yepondoka mota iri kurwadza vanhu. I don't have any problem with this car, because imari dzavo handisi kuziva kuti dzakashandwa kupi, but I have a big problem with zvigananda vacho vari kunhikirikana. Uyu zvekupiwa kwaita mota, inini honestly handioni chakashata pazviri. Madhiri avo pavakataurirana vachiita sei kana kuti ruregerero rwavari kukumbirana handine nazvo, but chandiri kutofarira ndechekuti zviri kutoexposa matactics avo avainawo vanhu ivava. Utoziva kuti next time panongoda kungobuda achingosumudza musoro uri kutengwa uchabhadharwa mari. Ende vanhu vakawanda already vakatengwa. Handizivi hangu, handiri kutaura zvemazita kuzoti ningi akatengwa, pozo unozoti ko ningi wangu aripo here.
kufunga kuti munhu anenge achiita mbeto zvepolitics ona azongonyarara akungofamba kandi rimwe zimota. Mutarisise kazhinji kuti munhu ari kufamba nemota yakaita sei zvinozokuudzai kuti pakaipa. And someone is even saying kuti 2-hour conversation and you get a 300k car. Nice. How much is the government paying for those presidential balls? Anyways, using taxpayers' money or even those renovations, another mbudzi scheme that got others to chikurubi. Ndo imwe iri kuitika ipapapo kuti aiwaka vanhu vakutanga kunongedzera kuti iwewe tungwazi you are making money pama presidential balls scheme bwabuze wakomana chindooneka chinodrilla zvakasaka muri kunyawa zochaja mari. Maybe he is overcharging it according to these people because kwanzaona kuti vari kunyawa bhadhara mari vanhu vanonyanya kuzvida zvekutaura izvo zvekuchema steri kana kukomplaina kuti pakudyiwa mari apa hapana zviri papa. Ngatimbona zvedu dzimwe dziri kubudawo dziri kuzvoni. The presidential advisor has just chosen a token. I don't know how to term it, but basically gifting an opponent a car in order to open a door for discussions. There is a lot that can be said about this very act, but I'm super surprised as well. So the PA chose to use social media to communicate the need to sit down and talk. For all the available possibilities, he used social media. I don't know, but I think ED is in danger, or there is no center at all in this government. It's like a house in which children do as they please. Right, on this one ngatonesane inokwanisa kuchimwa chimwa naona kwanda saka azopuwa mota iyoyo hapana here dzimwe nzvimbo dzaikwanisa kuenda kuti vanotaurirana. Vakomana inzwai aungomuke wakupopotera nevanhu vaya because pavakapanana ndi mamusipo. Saka imi munofanira kubvunza kuti ko iye chazoita kuti aende kutanga kunosumudza ari masocial media attacks ndechinyaya yacho. What was the purpose of doing that? Ndo zvamunofanira kubvunza musati matanga kudhomoka kana kutanga kuda kuita tuhasha tine basa rake. Because I know kuti you are all angry kuti why apa munhu mota iyi because munhu akabuda pasocial media achicriticize and kirikini. Chamunofanira kunzwisisa nje kuti this guy vato ine beto imwe futi handiti. That's the other issue iripo, but vari ine other beto uyu ari kusolve another iripo achida kunomutsa imwe ari kutotora futi rimwe gamba rekuti chazomirira side rake kumnikira because at the end of the day munhu wese adaita president munhu wese baba ane zvanenge aida kuita. But usafunga kuti vakomana havana kupinda mumaoffices acho nekuti pavakatopanana that task vakapanana vari kupi kumaoffices. Ende vakomana ivava vari kutendo natagwire vane mafone number vese uyu ane phone number dzauyu ane phone number dzauyu akusafonderana dzato problem dzavo. Isusu we don't know kuti why vasingafonerani. Iwe unofunga kuti hazina kubvunzwa here mari idzodzo mumainbox. Unofunga kuti hakuna kusvikwa here kumaoffices ese wamungangofunga. Vakafungwa zvakaitoitwa zvinhu zvese izvozvo kuma-communications ese akaitwa, but tozodii pakadaro hapana zvese zvaoneka kuti hazisi kushanda. Ende vakomana vacho vanodherera unokudza kuti enda unotaura kwaunoda, and that's what they normally do. Iwewe chaiye unoona kuti ivharwa mari kana watoita dhiri nevanhu vaya, ende for sure chekuvaita hapana kwatinoda kukota utoiwine futi nyaya yacho unotozwa zvekupenga. But ndiri kuona futi vanimwe vari kuita kakuwirirana natungwazi because umwe ari kuti I like the way advisor Tungwarara has handled this. It shows real maturity, and that's why the president chose him to his advisory panel. Gone will be the days when daily we were seeing negative posts about the hard-working person like the president. Thanks, boss Tungwazi. Honestly, I don't know the hard-working person like and this hard-working actually he should pay off at the end of the day, or maybe don't hear that. Kana mshtaza kuti hard work pays wakambona dongiri nemari here kana kuti wakambona dongera kasimba akangoonda yese angatokundwa nemombe siri hard working zvekudaro, but inenge chisimba kana kuti nguruve kuti inongodya isina zviri kuita but yakasimba. Maybe that is the situation iripo kana pachinzi kuzoonda kuzodidi kuri kuitika kuti nzara inenge irimo kavanhu vari kuomerwa, and kune loopholes akawanda kuti tinogona kunongedzera sectors health department zvakawanda zvokuti tinoona lista down economy mabasa hakuna, mabasa acho akushandwa achinherera tumasalary tikutambira vanhu ndiko kutambirira the whole month. Murume mukuru anomuka achinzi anonga achitambira tumari tukadhakwa tuma $200 tuma $300. It doesn't make sense because at the end of the day unotoda kugadzira
kutogadzira even a retirement plan haibude because inenge uchirohwa nemabills zvakangodaro zvichingoenda zvakadaro. Saka there's a lot zvekuti tikona kugara pasi tikatanga kutaura nezvenyaya dzodzidzi, but zvekuti this guy is the hard working inangu maybe ndine pamuromo kana kuti ndinenge ndisiri kugutsikana, hazvirambidzwe kusagutsikana because ndikona kunge ndinangu ndakangodaro. But now wari kuti every baboon knows how to unforgiving and brazen the criminal is. It will be stupid and shallow to accept such a gift in the midst of all expose, not an expose as such, because everyone knows the family is cruel to the core, right? This guy is very stupid. Let me tell you something, chamusingazivi. Hakuna ujenge uchada chi iwo ungairamba 300 series inoita mari mota ya 300k plus obvonzi iwo unoiramba. Why? Because iri kubva kunani mese mimi muripo apa munhu makabvira kare mucha accept ma gifts. Ma representatives enyu ese amanga makaisa ku parliament vari ku accept ma gifts every day, and vari kuto accept to ma gifts tudiki. We are talking about vanhu vari ku accept ma fortune aya amangwa tekiswa ma 80,000 obva po wanika 50,000 on top. Now tikutaura munhu angupo one motor akanzi this car ndekuti tingotaurirana chete. This car ndekuti tingouya pa round table kukuratidza kuti how serious are we, because this guy chaanga ari kuda problem yatiri kuita maZimbabweans ndiri kuiona. This guy chaanga ari kuda anga asiri kumboda zvakawanda, anga ari kuda kuti iyeka apuwe mari yake yakashandira kubvisa ma so called sanctions anenge achingotaura. Ari kuda a reward because ari kuti zvakapasa zvikatobviswa zvikatoita. Ndo zvaanga ari kushuwira pesa apa kuti chindipaiwo mugove wangu zvandakashandira zvacho. Chakazoitika ndechekuti ini chandakanzwisisa ndechekuti paissue ika masanctions ari kunzi eZimbabwe akabviswa handiti, but kwakasara ema-individuals of which iwo unenge wapuwa task na-individual iye Tagwire wacho achiripo pamasanctions. Saka hazvina kumekera sense padhiri rake. Akatoona kuti mukomana we ndiri kuzvinzwisisa zvaari kuda, ndiri kuonera zvese zvaari kutaura kana kuti kudii, but haini ndichiripo panhingini pacho ndiri kuwanei futi at the end of the day. Havasi vanhu vekuti varipo pakubuilda nyika naTagwire veve, vanhu vekuti ivo vari kupa kubuilda ivo nemafamilies nemabusinesses avo. That's all. Imagine kuti munhu anonzi anopa mwana wake gift yeland 33 hectares in Harare. Do you know kuti iyo Harare yacho ine mahectares manganiri? Muri kumboona iri kunetsekana kuri kuita vanhu, madzingirwa ari kuita vanhu, mapazirwa ari kuitwa dzimba dzevanhu, even necity council yacho pane ari kumbozviongorora here, but iye anongotora 33 hectares obva angopa ndigirigini. Saka problem imwe yandazoona yakuitika kune maZimbabweans ndekuti makaona munhu ari kubuda ari kunetsana nezvigananda, hamusi kutarisa kuti why vazotanga kunetsana, because chimwe chinhu chinoitika munhu anogona kusumuka otanga kutonetsa pa dzimwe dzichiti nzara, vamwe vakawirirana vakapromisana. Nyaya yemapromises ndoinoita kuti munhu asumuka kutanga kupanduka. Even ukatarisa opposition kubva payakatanga kugadzirwa, vanhu vanga vakawirirana kuti tiite chinhu wani, tichazodai toshanda tese, tozodai tozowanawo chakati. Ndokuzotadza kunyatsokenerana mukushanda umu, ndokutadza kuningirina vamwe vakatadza kuzodyawo the way vangachida kudya kana kuti asiye, ndobva vatanga kutukana 24/7. Like for example, pane imwe nyaya yaitaurwa ya Hopewo, and I don't know how far true is that. Yainzi Hopewo grudge raanaro nevanhu vese vari muZanupf ndekuti iye paakaita zvinhu zvake nekudzidza kwese kwangaita aida kuita CEO weZBC, but zvakaramba. Then the next thing vatotanga kutongotukirira every day, achiexpose, achishorobodza, achiratidza kuti apa pane loophole, hai zvakadai zvakazodai. Saka it happens. For example, tine nyaya dzimwe dzatakatanga kunzwako dzenyaya dzeZimre. Zimura yakatanga kunyimana marights kuita sei, but it was not because of kumashure kwese vanhu havaitoshanda vese varimo muzimura, but iwo chindudzo kuti kumashure kwacho vanhu vaipuwa mari dzinotengere kwakusina, but pavakangonetsana nethese guys chete ndobva vatanga kutofumura system. Inozodai panobiwa mari so, panodai so. That's the same thing with this Rutendo guy. Imimi munhu ndimuri kuda kuita problem vanhu vekuti maona munhu ari kupopota, muchatarisa kuti why this guy ari kupopota, ukaziva kuti okay umfesu ari kupopotera nyaya yekuti anyimwawo saka munhu anyimwa akapopota anogona kupuwa akabvuma. Kune vanhu vakawanda zveso kunzi uyazodefect adzokera kuZanupf azodai so. Imimi munofungidzira kuti vanhu ivava vangodzokere just from nowhere kungoti ndafunga kudzokera izvezvini. Munhu anenge apuwa zvaakanga achitsvaga. Umwe munhu akatojoina kana vinigirikina chacho because haasi kupuwa zvaari kunikina, haasi kudya zvakafanana naizvezvo mafights, mafactual fights ari kuitika izvezvi. It's because vanhu vari kunyimwa matenda ane vanhu vari kumatora, ndo hondo zhinji yamuri kuona iri kuitika izvezvo. Saka nyaya idzodzidzika
aya anyways umwe ari kushoropodzawo Varakashi ndabvuma zvakuiri hanzi Varakashi zvino muripi zvamaiti ari kunyepa pano hoyo akupuwa mota ati meaning everything is said zvagara pasi kustate house ko Varakashi zvamaiti Rutendo is a CIA agent, little paid ninjas being backing attacking him for over a month. Now they are now saying thank you boss Tungwarara for giving him a car, for solving him this matter. Apa ingori mvaramuromo chete. I always tell you, ukona iwe nandasu chinzonoterera Varakashi wakadhakwa then anoterera garbage iwe. That's nonsense. I don't expect a Zimbabwean anotofamba achizvibhambisa mashoulders achiti akadzidza anonzi anoterera Varakashi. Unoterera chicho unonzwa ipapo, chicho unonzwa pane vanhu ivavo, because ivo vanodefenda zvinhu zvanotoziva ndezvekunyeba. Most of them anogara chikomplaina iwo usafungidzira kuti vakomana vave havana nyaya dzavo dzine zvichiwanetsa. Umwe akatombonetsa kawo dzake atoona kuti ko muri kupfumisa vamwe, like even pasituation iyoyi people are now complaining kuna Tungwarara dai matengera isusu tinenge tichipraisa kwete kupa munhu vhara muromo iye anenge achini aya right. Pane imwe iri kubudisa vanhu vezanupf zvimbiswa. I'm telling you, anzi dear Dr. Tungwarara, I'm writing on behalf of the Chimani Resilience Group. This August, we are hosting a community event to celebrate the progress made since Cyclone Idai, restore hope and support families who remain vulnerable. We would be honored to have you attend as our guest of honor and share this important occasion with the people of Chimani. Right? These guys are not, they don't care about no, unless very sure kuti kune chaunga chekurevesa. Yes, anogona kuuya. And then the other thing, there's no way pekuti unobuda panapo uchiclaima uchizvita munhu weZanupf usina namba dzaTungwarara vacho. Saka muri vanhu weZanupf munenge makadzungairawo futi unototi zviti you're a leader or a certain hauna namba, you don't even know maways kana mandikine kuti unge uchienda uchinoconnecta navo, ndo pamunopedzera mabhita ipapo. You don't have direct communication with these guys. Saka moti muri kuitechi, you have to call them. Kana musina namba dzavo munotibvunza tokupai zvingombonedzera kuwana namba dzavo komana. You ask kuti yutipo namba dzaningiwe timbonzwa kuti zvakamira sei, noti kungobudikira uchingonyora on social media. As we make a sense honestly. And ndikuona umwe ari kuti zvoni but alright, problem solved. Thank you to the presidential investment advisor and empowerment for showing that dialogue, engagement and practical solutions can bridge differences. When leaders and citizens find common ground, everyone wins. Congratulations to Rutendo Matunyara. May this be the beginning of the amicable resolution and more constructive path forward. Itozatika inini the one thing yanafarira vanhu vachazvimba kusvika vazvinetsa because inini ndinoona kuti ipa zvinhu zvevanhu ibvai. Next time you learn to ignore nonsense. And I don't know how many times ndichiudza vanhu this Rutendo guy haana kumbobvira akamboita weimwe patu. Munhu agara atorimo muruling adatodya ipapo munhu weZanupf. Saka iwo kana uchisapota munhu weZanupf don't expect ukazoona apuwa zvaari kuchemera usazoti watirasa kana kuti watengesa. Anenge asina kutengesa, anenge apuwa zvaadikitirira kushandira, because imimi most of the times makagara muri kudheni kwenyu hapana chamuri kuchemera kai, muda kuchemerwa. Ndo pane problem. Anyway, I don't see the logic here. So everyone, even those in ZANU-PF, know kuti vari kuuraya nyika and are doing a lot of evil, but for money and what they can defend the evil doing. Chamisa is the only true comrade for this country. All right, that's good, and I agree with you, but we can't say kuti is the only comrade. No, is one of the comrades, because nyaya inoitika ndeyekuti vanhu munoita kurasika brain food. Ningi ndiye the only, hakuna zvakadaro. Ningi ndiye the messiah or the something. Dai munhu wanari the messiah, dai pane a good solution. Dai pasina dzimwe nonsense dzese dzinenge dzichiitika, but munhu ari kutoremerwa ende muri kukwadzisa munhu muchimupa that popularity ari ega. And then the next thing zvozodii. But if we manage to work together as a nation, kuti right, izvo zvikuna ningi ari kutaura kuti handisi kunakidzwa nechinhu ichi.
For example kune mamwe magirikina vari kuenda vachinochallenge Cape 3 but maobva mati tivafarire. Ndakaona umwe akuti bita ari kuchallenge Cape 3 kuti sei achida kuti ichallenge na Chamisa ucho haana kana chaari kuita about the Cape 3 saka muda kuti zvifambe sei. And then mosumuka mota you don't want to support him kana achida kuti musupport ngaatanga aenda nobatana na Chamisa izvo. So everyone is now busy kutanga kuda kuti at least pakaitika something tension chinchi zvakadai zvikafamba. But Mudarageza was there, I don't know for how many months, achingopupuma achitaura achiita sei achivhura on brain. But what have you done? Makatochuza kutomuignore makati tisi kuda kuita izvozvo, and then chitarisai pasvika zvinhu zvacho maakuda kushandisa same strategy yaida kushandisa yacho. Ndisokuona kuti zvichatanga kunetsa vanhu vakawanda. It doesn't make sense to me kuti vanhu tinoswera tichiningirikira. But anyway gadza tione umwe ari kubita ari kurwadziwa nezvizvi. And so you guys, this nonsensical approach is what you call leadership. No more logic and voice of reason. The views of the masses are silenced with either bribery or brutality. This can't be a country. Never. This is worse than a failed state. Unozwa mwana unotaura unobva kuti kuchachengwa. Zvinhu izvi zvinozoitika munguva yeka. Alright, like for example, the whole nation iri kutanga iri kukundwa even papsychology netuvara kachitushoma shomoto. Tunokubuda totaura kuti iwe ninga akadai ninga akadai even wawara kacho wakuda kuzongobuda achingoti vanongoti pakangoitika nyaya kuti fake. Saka isu teta kuseka nyaya idzi because inyaya dzekuti tidzitaura everyday. Kuti uyu kana arisa uyu yimungwarire yacho anoda mari. Ndoda kupa list ravanhu kuti vakapuwa mari zvavanonyarara because zvavari kuita inzara. Umwe ari kuti ndakashanda mani chinechi but kose ndisina kupuwa hosha yangu. Saka munhu anobva angobatanidzira ipapo. Anyway, this is emotional. Let me close with this because he has on the bata this last comment is too emotional. How are you, say? I need your help. Please say, I'm currently in Durban, South Africa, and I really want to come back home, say. Pekutangira pacho andina, say. Please help me with even a job opportunity. I believe I can also contribute for them. Apedza zvake ataura side rake renyaya or side rake of the story. Alright, let me give advice to this brother of mine. The only thing chaungakwanisa kundotsvaga ukabatsirwa handiti ngatingovawo. I just want to be honest. The only thing chaunokwanisa kutaura ukabatsirwa these guys maybe ukati ndibatsire netransport yekuti ndikwanisa kudzoka. I think iyo inokwanisa kuva organized. Zvebasa izvi shamari kuna vanhu vekuti everyday vanotomuka vachitoti vakasvika natongorana vachipururudzo wasvika vamwe vanotowaridzira ada id mazambia. But those people are still jobless up to date. Vanotozikana nemazita but hapana zvavanokwanisa kumboti vaitira. Kune vamwe vanhu vekuti vatoita kumasero vamwe machairman machinzara iri kungovasvasvanga vanotozikanwa kuti kana uchida kupinda kwakati unonotanga kunosvika pananhingi. Those guys are still jobless. Chavanotongowana imari dzedze kunzi shamwari musi wakati tiri kudawo vanhu 500 side kumanhingi kwako uda mabhazi mangani 7 toenda kuungana kuground rakati. Uri kuunderstand? But those people vachitori vakabroka. Saka kutsvaga basa kune these guys is the waste of time. Usatambise nguva yako. Iwe wakanaona kuti ukakusugarika tsvaga yetransport chete. But ndari kwakune mabhazi anga ariko kwachitiningirina. Don't ignore those buses kana uona kuti uri panguva yakaoma. Please, it makes sense. Ndatopedza. But anyway, ndichicloser. Why do you have to do it on social media? Media guys, you guys are taking Zimbabweans as fools. Let me warn you. We want Chwenga to wake up and tell you, oh guys, to fuck off, and you will see who Zimbabweans are. Respect us, please. All right, that's Jeans, my brother. This comment is good. It's a nice comment.
Anyway, ladies and gentlemen, nyaya inga iri panapa ndeye kungoti Tungwarara watenga mota akatotenga akatoti itoya ende uyu abva atokonfirma kuti achaenda kunocollecta mota yacho mangwana. This is the news right now. Kuti unozodei mangwana utongoziva kuti munhu akutongonotora vhuzhi yake makangoti vavava muri ikoko unenge muchitoudzwa zvimwe zvinyambo zvisina kana nedhiri rese. Iwo ndoudzwa kunzi simbisa hanzi ramba wakasimba nemusangano. Good night Zimbabweans. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.